Vakomana ka. Bosi wangu abhuroka. Kana bosi abhuroka ndiye wandaishandira ini. Abhuroka akutengesa ungwanda ngwanda hwese uhwo. Bosi wako ndiani? Kana ndai hapasisina hona zvese izvi apa apa. Zvakutomwaiwa kwete zvega. Yakunoona. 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 Eh, madi. Jambo market. Azofukidza netende. Azofukidza netende. Zvimwe zvacho. Ari kutirayo kubooster but zvinhu zvikuramba. Kana pane munhu anogona kubatsirawo, anogona kungobatsirawo. Because haa zvinhu zvadhakwa baba. Zvinhu zvakatodhakwa. Boss wako ndewapi? Wedzera. Haa zvadhakwa. Zvinhu zvadhakwa. Zvokutodare. Mhm. Ah, kwaona munhu akuisa masini pano. Ndoda. Haiwa zvadhakwa. Zvadhakwa. Ende panze. Auction. Nemabhini zvese. Saka kana tingokumbirawo kuti kana pane munhuwo anogona kuasistawo kuti andobooster business rake. Hakusi kuti haasi kubira munhu but ari kutira kubooster business. Saka utotsvagawo because zvinhu zvava down. Zvinhu zviri down. But kubhuroka akabhuroka. Aiwa zvitori down. Eh? Akati ehe kana kana tichiti zviri down ka which means ka hapana zviripo. But chii chakaita kuti aende down ka because aimborira. Ah, chinhu chakaita kuti aite down manje pakatenga eh, nhengi iyo kayo. Iyo. Yewhite iyo. Ndo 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 yakamudzikisira. But hanti hanti akato akatoombererwa maoko here kunzi ah uyu agona anganyatsorwa zimove ripo apinzwa noa. Mhm. Kana nesu takatoomberawo. Eh, saka inganzi yakazomudonhedza sei? But uri kuona manje ka unofunga kuti handiri pamusoro pezvina. Yeah. Uri kuona mari inodiwa ipapa pakapapa. Aiwa taura chokwadi kuti mari yakabuda pakadhurwa munhu. Mari yakabuda ka yokutenga chinhu icheche haisi mota kai tangoti chinhu kasa haina kumbofamba. Aiwa kufamba ndakatombofamba unayo. Saka chii manje chakazokonzeresa kuti izoizwa pamusoro pezvitinha? Ah, unonzwa kuti unonzwa ah, inonzi Harare tongoti inonzi Harare inonzi Harare. Aiwa iwo hausina kuzobuda pachena. Nazotaura feya kuti pakaitwa bosh. Ehe akatambwa nyuwani ka nyuwani yakatambwa welcome to ehe inotambika akatambwa nyuwani akatambwa nyuwani ndozvitoripo chaizvo ndozvekutamba chaizvo chaizvo saka mawani kandinotoziva inini kuti nyuwani yakatambwa ande kana neni ndinotochemawo nazvo Kozi uri kuona ndovamwe vevanhu vokutoti isusu ka uri kuona patosevenzera isusu ka mapisi job edu ini ndosevenzera wedzera wedzera akabhuroka ini ndinge ndafa because wedzera wacho ndiye anotondipa mari ini because inini every day I used to work here ndichitopiwa mari mari itesa muhomwe but ndikaona zvinhu zvagara pasi ka hapana chinhu chandinowana saka inini handifarire izvezvo manje hazvitombondifadza zvinhu izvezvo saka utongokumbira apa ndakukumbirirawo kuti aiwa iwa umukumbiriri kana anyatsorwa nenhamo acho anozokumbira ega oh eh. Alright. Iwe uda kumirira sani iwe inini eh. Ndomira mamwe mabhosi. Iwe pachako iwe hausi kubatsirika iwe, saka iwe uda kuzomirira vamwe. Asi kubatsirika panyaya dzipi? Ah, hausi kuziva nyaya dzako here? Handina nyaya. Handina nyaya. Vanhu vanongo aiwa, ini ndoda kutaura kuti vanondishauta ngavashaute, but inini upenyu ndinkurarama. Aiwa, but iwe ka usika kuramba here kuti hausi kubatsirika? Ndobatsirika. Ubatsirike. Aiwa, ko zvapakanga pasina manyimo makungu waimbodya chii? Ndo mhinduro yangu chete. Aiwa, usataureka nemadimikira, nyatsobuda banga. Handitaure madimikira, ndotaura chokwadi. Ndozvauri kutaura ka, nyatsotaura straight ka. Dimikira. Idimikira raunyatsotaura. Handitaura dimikira, nditaura chokwadi. Kuti inini ndikutaura kuti ndakabirwa zvinhu, ndozvauda kutaura, ndokwauda kuenda kaiko. Wakabirwa chiko iwe? Ye? Wakabirwa chiko? Zvandakabiwa, zvakabiwa zvidzibe. Chihuri changu unochiona chakwachurwako. Hatinoenda tese here? Ukaona chamari nyaya dzedzo dzinotondibhowa. But wakanyatsorwa magwati, unonyatsotaura chokwadi. Magwati nani? Ko anorwa gwati ini handidzorerewo. Andiri kutaura zvangu kuti wakanyatsorwa magwati unotaura chokwadi. Hapana gwati rinomborohwa, shamwari. Ini ndakatodhiniwa inini. Nezuro ndakandotenga, ndakatondotenga, ndototenda mudhara akanditomera mari, ndototenda $20. Ndakandotenga paketi rechibage nemafuta angu, ndobva ndazviti. Mangwana makuseni bva wangomuka waka wakadhakwa, wakaparara zvako de. Aiwa, ako chenji, aiwa, kwete, kwete tutu, kwete tutu. Ndotozvitenda izvozvo because start yangu ndava nayo. Ndoziva kuti muriwo haundishupe because kungwavha ngwavhawo kwandinoita pandinotimbiswa magadheni evanhu iyayaya, ndobva ndawanawo mari yemuriwo. Ndinoiwana mari yemuriwo, ndoiwana. Upfu ndinawo, mafuta ndinawo. Mafirimu ese uri kutaura. Kwete mafirimu, hasi kutaura mafirimu, ndotaura chokwadi. Mafirimu auri kutaura. Iwewe, iwe, iwe ndionoda kutotisa firimu, ini ndisingaite firimu. Aiwa, because iwe kutaura zvinhu zvausingaitika, saka mafirimu ka. Zvisingaite, ini ndakatozviita. Mafirimu auri kutaura. Kupa kwangu ndakandotenga half bucket rangu rechibage, ndobva ndatogaisa upo hwangu, ndobva ndatenga mafuta angu, anditi, nesauti yangu, zvinhu zvangu zvemumba mangu inini. Eka uchazongozvitengesa ka time time. Ndozvitengesa, ndazvitenga kuti ndidye. Handite zvezvo, baba. Saka iwe Handitambe ndichidaro. Mutambo uchiita sei? Aiwa, ndotamba chibirwa. Iwe chihuri unachiona chakaminyurwa here? Saka unofunga kuti ini ndominyura chihuri changu chemumba mangu inini, ndozokiya nechii? Mafirimu. Kana kuti panokiwa, haiwa, zvidyiri. Action packed. Handite zvezvo. Action packed yakutaura. Aiwa, takuti vanondibatsira mese. Chimaketi ako masemding awedzera yatowatafaisa. Zvinhu izvi ka, zvinhu zviri pasale, tikuita zvinhu pasale, toda kuboostawo zvinhu zviri down, saka toda kuboosta, kutotrayo kutotengesa tumasimbi simbi totutu kuti shoko musimukewo. Ndozvatiri kutoita, ndozvatinotoita. Kuda ko ivona rise. Ifoni. Yeah. Uri right. Right. Uyu. Batsireva matitengesa mabhasikoro sara apo chapura zvinhu zvafaka, tomboda kunonoka shopu haina zvinhu, tengesa zvinhu zvo. Aiwa, zvinoita po. Zvinoita po. Ah, zvinoita po. Ifoni. Taura utaura. Jepe. Ivona hanzi haasi kubatsirika munhu akutengerwa grocery achitengesa. Eh. Eh, Ivona ndiye anofanira kumaneja zvinhu. Eh. Uchimugezesa futi. Takumpa mukadzi kuti mari yacho imanejeka. Saka right.